Fikai ana ndimi takamira anonzi Chimombe Finals ana kuuya kudare renyu ashora dare renyu iwe ana kana wakutaura nyaya yako unotisimudzei izvi asi kuti kana paina anokutaurira anokumirira kutaura kuti kana makutaura munosimudza izvi kuti dare rine rakakura rinzwe zvinhu zvamunenge muchitaura but tangamire nyaya iri pamberi penyu nyaya ndeyekuputsa dzimba dzangu nekuwaka mumunda medu uya nembo dzenyu chitupa nemari mudara kutaura izvo ndi ana Fikai achitaura kuna Finals Shumba uya asina kuuya ukama hwenyu na Finals chii ni Finals handimuzivi pamwe okay sa chiite motaura imimi kana ndiwo taura chiuya padhuze kana ainombopinda here mudare yakambopinda pamusoro imamo nakuti akamboya nayo ya Jeffrey Fikai na Ana Fikai saka makamutaurira kuti rega undotengesa ndini Christopher Fikai saka Jeffrey akazvidza dare renyu haana kundotedza zvamakamuudza iye aiti muzukuru yandiye akabva asvika bva atanga kutoputsa dzimba akatoputsa bedroom hombe ranga iri panga ine 5 rooms goti hozi goti kitchen saka iyo bvatora zvidhina izvo zvobva atitaramukira obva atotanga kuwaka mumwe musha watanga kuwaka watopa level yakadai garden ira ramai ndekubvanyabadza mubanana ataitaura negarden ramai yabva pasi iye munhu ane zita ratazomangarira nhasi asi zvakonzereswa naJeffrey zviya ndiye akati akatengesa akaramba paya akandogadzirisa nemhuri yangu akatengesera umwe munhu wekunze Finals ndiye akatengesera saka kunotoda kuti mapurisa aende kavo atondomumisa uye mabhedroom aakaputsayo imari pa5 room akaputsa 3 nekitchen nehozi garden ramakamumisa kuti siyana nazvo harichatorimiki maanezi achera zigomba garden imomo ende anodeedzera zvaanoda achiita zvinhu zvake zvaari kuita ipapo kuti ina handimiswi nemunhu isusu tinopinda chechi yechipostori autoti mapostori haana nebasa rese pakurarama n'anga ndo number 1 mari muzuru chaipo aitotaura izvozvo saka tikuona kuti simba irororoka ari kuripiwa ameno ari kuripiwa nani saka isusu takati mai toita sei changamire warevhura nyaya iyi isusu taakumurwisa munhu mai ndo akatimisa wakati hamusi pamusoro pemutemo siyai achere gomba siyai apwanye siyai ite zvese isusu toenda kwachangamire saka takazonzwisa mai kuti rega tidzokere kwachangamire mutsvaga marika yekuti mapurisa anga achiuya neyo ane mombe Jeffrey ane mombe kwaari kumba kwake kwaanogara kwaanogara nekuti Jeffrey ndiye akaisa munhu koma adi kumudaidza Jeffrey nhasi kuti aone nekuti hapana Jeffrey ka ndiye atengesera munhu pamba apa handiti saka Jeffrey ndiye anofanira kuti amise ataifanira kuti tinge tiinaye mudare kuti amise munhu wake uye kana achitorerwa zvinhu zvekuripira dzimba idzi nezvese zvakaitwa Jeffrey ndiye aidiwa pamusoro echangamire tirikutoona kuti mukoma wedu tinowaziwa kubva pakutanga mashure kwese ndo wari kutopa munhu ego haidi kuti ita kudare kwacho kuzvidza kwaita nhasi kusauya ndiwo anenge watoti usatoenda ikoko
Vile changami. Ndaanziona kuti danza mamatoro akanaka changami. Nokuti akarwadziswa uyu achaziva kuti mushandivaswa pamusakapo uyu. Ndivachasungana vega. Uyu nyakupara musanya kunyakuita zvinhu izvi. Ndiye aripana kusungwa. Ndiye aripana kuchadwa iye. Ye finance ane mumbere ane chi. Finance alitombozi. Anogara kupi? Ku village 38 kuchitungisa. Ndo kumusha kwa finance. Ini ndakatoona ndiri mbuya wacho asi ndakatoona echichera gumba finance ndikatombomubvunza akati nyararai ndikati ingwa ndakabva nekudari wangosimweri mudari ingwa mangu warimo atibva ati nyararai Soendarira marevhu rachangamiri anga ari makagara kwekupedzisira akatozvinzwa ina kutenga iyi. Ndo zvandikuti Jeffrey akabatwa Jeffrey ndiye ari kutuma finance kuti aite chi ndiye Jeffrey ndiye akadya mari. Jeffrey ndiye anofanira kuti abhadhare back finance achimupa mari yake. Saka ndikuti Jeffrey ndiye anofanira kudii. Patakaitoka takati Jeffrey akaramba achienderera anoita sei? Hatina kupa izvozvo. Musina kuzopa sana makanga abvuma kuti handavuma kuti ndoda kundogarisana nemhuri yangu pasi. Imimi mukamuti iyo minda yenhaka. Nekuti mai wangu watsanangura kuti ndakauya 1960 chakadaro. Ndikapiwa garden nasekuru, ndikapiwa munda nasekuru. Iye waari kuda iye kutora nhasi. Saka makamuti munda wenhaka musirano. Saka munda uyu hautengeswi. Abva atoombera kati ndoda kundogarisisa Changamire nemhuri yangu. Saka ndoza kuti ndiye ane mhosva manje. Ngoti mabharani paakakuta pamakanyora mabharani angadai akanyatsotaura kuti Jeffrey dai auya ndiye munhu ane problem anoda kutswinywa. Jeffrey akatswinywa imimi ipai value yezviro zvakapwanya so that muripirwe value yezvinhu zvakadii then toenda kuna Jeffrey toendesa kuti bhiri rako iro munhu akapwanya ari kuita zvakati tinoda kuaka imba bheki zvayanga ivi. Tinotenda Changamire nekuti nhau yatiri kurwira ipapapo pane mwana mukomana akuma 22 years ari Harare hake asi ndiye akatsidzwa ipapo kuti chero akazouya kana ari mu30 years kana 40 years ndiye achagara ipapo. Saka Jeffrey ari kuzviziva iye munyakutenga akaunzwa ari kuzviziva asi wari kungoti tichaita zvatinoita taura henyu must kuita zvatinoita papo tatowasiya vachitowaka. Iyo tinoda kuti titume mabhiridha andopwanya andauri mabhiridha mapurisa andopwanya. Lunga Jeffrey yeyo akanyatsa kusungwa zvakanaka ndiye achastopa munhu. Chikonzero chinoramba kuti munhu aramba achiita izvozvo ndiye Jeffrey yeyo. Saka Jeffrey yeyo ndiye akatengesa akapuhwa mari kana kuine ng'ombe dziri kwani futi waJeffrey. Saka ng'ombe idzodzo dzofanira kutorwa dzese idzodzo dziripire zvinhu zviri kuitwa naye zvaakaita kuti atengese nzvimbo iyi. Saka Jeffrey yeyo ndiye anofanira kuti atorwe. Zvikaredzedzwa izvozvo acharamba achidini achiita wakati potei kuseri ngazviitwe wouya wotora futi. Ngabati Jeffrey panouya Jeffrey ka pane nyaya yekuti uyu ari kuvakaona ndiye akapasa migiri yese inenge iripo. Saka anapfikai kwakuti dokotera munhu akupasa musha. Saka ndaifunga yangu kuti ndiri kutarisa kuti iye ari kupasa akanga ari muno padaro rakato but iye akuendera mberi kupasa ikokoko itori mhosva kuti iyo yekupapasa iyo icriminal manje. Iye ndiye achadzoka kune criminal hatitongi criminal ndokuti handiri kuuya ikoko pakupasa iyo icriminal especially kuuya kupasa uye munoenda nejudgment yedu iyo
mondoripota manje kupolisi kuti apaza musha wani wambuya. Handiti yoenda ku criminal. Nekuti isusu hatibvumiri kutonga nyaya dzine criminal element, nekuti munhu haubvumiri kupaza musha, especially wechembere dzakadarizvo. Wondopaza muimba yechembere yakadarizvo. Inyaya yekuti kungoti mabharana haapo taitonyora tsamba kumapurisa kuti tine nyaya yechembere yakadi kupwanyirwa musha, yakapwanyirwa musha. Wabatsirei? Anotoenda kundosungwa. Munhu anobvumirwa kupaza i-court order ndio inobvumirwa kudii kupaza. Saka isusu taakupa court order yekuti andopwanyirwe iye, but iye kupwanya kwaakaita i-criminal. Murupanzwa here, murupabatisa. Dai anga aine court order ndo yaibvumira kupwanya. Munhu akapwanya imba yemunhu asina court order itori mhosva, iri criminal. Inotoisa munhu mujeri. Isusu zedu isivo tinobhadharisa munhu, hatiendesi munhu mujeri. Ndo masiyana acho criminal. Anopanzwa. Saka tiri isusu yenyu mabharani wangu ari kunhamo nhasi. Asi makasununguka kusimuka. Tikakwanisa kunyora tsamba here kuti waende naye kupolisi? Hapana anonyora nhasi kare. Pana tafati walipona Roberto. Mukwanisa kuzviita Monday. Mouya nopuwa tsamba yekuenda, but imimi endai mundomangara kuti akaputsa imba yani yambuya kana kutoenda pakoti chaipo. Wangoenda pakoti handiti, but inoda kuthrough mapurisa polisi. Mapurisa ndio anozoendesa kukoti. Endai mundomangara iyo. Chimwe chandatoda kuziva changamire ndechekuti iye ari kuuya achihwanda sekuti muzukuru, asi muzukuru mufamily hapana munhu anomuziva. Zvekuti hati kutokupira dai chinzi kwakuri kuti anga auya muno tanyasa kutaura naye takafesana, iye onyasa kubuda pamberi penyu kuti pamba apa ndakapatengeserwa zvakadai. Aiwa, achazozvitaura ndo zvatoti chiendesai mundomangara izvozvi muchibva musazodzoka. Endai pamapurisa mundomangara muina mbuyawo wakapwanyirwa chii? Izvozvo chete ndo zvamunototaura. Motonzi maakutoenda nemupurisa anondoinvestigata, maakutosungwa, akutoya kukoti. Handiti. Asi iye kuramba acheka uyu ane mhosva ndiJeffrey ndiye anoda kuti tibate manje. Akubhadharei mari dzenyu dzemba yenyu yakadi yakapwanywa nekuti munhu waJeffrey. Musha wakapwanywa ndoma kwari musha wamai waJeffrey. Ndibva mati nhakamusiyiranwa afana kutengesa. Tikazoenda kumapurisa ikoko asvikeira achizototira nenyaya yekuti musha wangu wari wamai wangu saka ndakapwanya. Okay, musina kupajekesa kuti musha ndewamai wake. Kuti kune muzukuru mukaudhoni mwana wemwana akashaika, baba wacho wakashaika, muzukuru yachibva asara. Mai wachibva mumabva wasiya wataura kuti musha uyu ndewakaudhoni nekuti Jeff ane wake newana wake. Saka muzukuru iye ndiye anofanira kuti andomhangare manje. So that mweke iye muzukuru otaura mese mochipa mawitness kuti ndiye akasirwa chii? Musha. Murupa bata. Waita zvakanaka nekuti isatofunga kuti musha uri kupwanywa ndewambuya. Saka kana uri musha uyo ichokwadi anotaura kuti ndiri kupwanya chii? Musha wangu ini. Ku upgrade. Asi manje imi zvamurotaura kuti musha uyo wakasirwa muzukuru uyo anoda here kundomira kukoti? Mudiki.
Saka muri kuona kuti parobva paeka iye muzukuru uyu kana asingadi kundomira kukoti imi muri kupindapo pakaye. Nawe ndiripo maponde kudai. Pamakamboitonga pamakuita kukanganwa pichana. Ndo zvatoda kuti tione dhuze izvo zvasina kujekeseka. Mimi iye atitsanangura Jeff mafoni zvirimo. Wana mai wakatemerwa, wakatemerwa na kumunda kwawo munda ngazve manje garden redu izvi. Rimyadi. Nemwe piece yemunda rimyadi. Saka pamakatara Jeff makati bamatoti andine mabanana angu arimo Jeff rako aita sei akwagombira kuti enda unosiye mai warime garden rako. Ndiro garden asira fumara cherwa chi. Saka ngatingodhire negarden ndosiya yemba nekuti imba haisiri yani ende haina munhu anondoimiririra. Taitenga munani zviya 17 February. Garden isusu ndoratakati garden ndoratakati rambuya wanditi ndoratakati asabate. Nemusha wacho wese changa mamati inhaka yasekuru zviri zvapapa wako Jeff waita zvaunoda asi mai wako wewe namai takangowakira musemu yadi ingori semu yadi saka akutengesa musemu yadi momo district pamusoro awari pazasi akutengesa penyu haasi kutengesa zida haasi eka apo pake apo ndo patiri kuti isusu pake pacho panonetsa asi garden ranga riri renyu mesero tinori project handiti pamusha pake apa hapadi apa hatikwanisi nekuti hapana akamiririra pamusha pake apa. Ani tiri kupanzwa ngatijekeserane budisai nyaya pachena kuti tibatsirane. Zvakaita pavakire kozvinezvi pavakire kozvinezvi mutori muyadi mugarden macho imomo just 2 meters kubva pawall yacho kusvika kupinda pagarden pamundo vakachera pixi kureva kuti garden yacho nyangwe tati tikuprotecta garden but hazvizoiti manje bhosi ipapo ndo patori payadi pacho nokuti ndo vanopinda paine pamugoti hapana yadi panotori nemiti ipapo. Nyaya iyi yakatomei mataurwa ari kuitwa handiwo chaiwo kana pakutongwa kwayakaitwapo chokwadi chiri kubuda nhasi ichi chiri kutadza kuti handicho chenge chiripo nokuti mukatasa garden munototi ritori muyadhi watoti garden ritori muyadhi kuzasi kwake kwaakatowakira iye zvemutoti munda uyu uri wengo ndewa mai wake wengo watoripo garden iri kuzasi kwemunda wamai wake futi raakanzi abve kuzasi kwegarden kwemunda wamai wake handii ndo zvakataurika pakutanga daizvo zvakataurika pakutanga kunorima kuzasi kutoisa garden kuzasi kweyadhi yemumwe munhu iwe unotogona kubviswa futi iwewe. Saka kana kuti chokwadi chiri kubuda nhasi ichi tinyatsonzwe chokwadi chacho muri tipa taurai tinzwe nyatsonzwe gorera weyo maipfika urora iyo mai wajefi wakauya kumba kwangu ndiri wakauya kumba kwangu akati tendauya kuti ndikuudzei kuti musha uyo handimbori munhu anombopinda imomo musha ngewemwana ataurwa wana baba wakafauri mutenge. Saka namai wacho ndio achawa makomanda ipapo kuchengeta musha iwoyo kwete mumwe munhu izvi wakauya kumba kwangu makuseni akati ndati ndikaenda ndinotenda iyo tete iyo nhau yenhaka yakati omei muri kupanzwa here? Nhau yenhaka kare zvainzi nhaka inoenda kune chii kune hama handiti topamaiona ona baba munini hama dzichiuya dzichidii dzichitora zvinhu zvemufi
dzichigowana dzichidi. Iye zvinezvi mutemo wenhaka unoti uyu ane mwana wake ndiani angauya padhuze ane mwana wake mupenyu ane murupona ane mimi mitete sehama yani sehatadzi yake uyu afa nhaka yezvezvi yakuenda directly kune uyu kune mwana kana mwanasikana kana mwanakomana aiwa kakatendei tese right. Saka wana awa wasiwa neuyu wosirwa musha iwo pachezvavo wobvumirana kuti right tatoda kukomana kuti inyatsobuda uyabva kukomana sezvauri kutaura pane mwana right. Iyo mwanasikana uyo osira musha kuti musha uyo wasirwa chii mwanakomana uyu handiti muri kupona. Mwanakomana uyu anoita zvaanoda nemusha iwoyo handiti imwewo kama hamudi kunze kwekuti pakanyorwa wiru muri kupona kwete wiru rekuti munosimuka muchitaura kuti akazoti pasina zvinyorwa handiti zvinyorwa izvi ndo zvinokwanisa kuti vakonane kuti right pambapa imba iyi yakanzi imba yetrust. Saka zvizukuru nezvizukuru zvichadii zvichazotsva. Asi kana pasina izvozvo it means mukomana uyu ndiye muridzi wenhaka muzukuru haapindi apa murupato. Saka uyu muzukuru amuri paHarare Harare uyu haapindi nekuti uyu achiri mupenyu uyu haakwanisi kuti adye chii nhaka iyoyo Jeffrey mupenyu nekuti Jeffrey mupenyu. Saka Jeffrey manje ane hanzvadzi here Jeffrey? Saka uyu hatitomboudi uyu nekuti Jeffrey haana chii haana hanzvadzi. Saka Jeffrey manje ane right yekutengesa musha wani wake ndo mutemo wapo wenhaka murumbadzwa here. Saka imimi musarwire nhaka yababa waJeffrey wamai waJeffrey nekuti nhaka inani ndosaka muri kuona Jeffrey asikuuya anoziva kuti hakuna kwamunoenda nekuti nhaka ndiyani nekuti mazobuda pachena indatofunga kuti imba iri kuputswa ndeyawawo apa anga ine mhosva but apa panyaimba yari amai wake yake haisiri yamai wake ndiye mudyi wenhaka. Saka pamusha apa hapana ipawo zvamunogona kudii kumudzivirira uye kuti murwirei mimi muzukuru ari kuiuko ari kuHarare uyo wamuri kuti akune muzukuru ari kukoko vatoda kuprotecta haisiri nhaka yenyu endai munoprotecte nhaka endai munochengetedze nhaka yenyu imimi yewana wenyu iyo yemwana waJeffrey kandi wemwana ene nhaka. Kana dai baba wakazvarwa wana 8 handidi wana 8 wofa wesa baba wasati wafa murupatswisa ipapo baba wazofa kwasara munhu 1 munhu anodya nhaka munhu mupenyu wakafa wesa wana zvizukuru zvavo tichi wesa hawadyi nhaka inokodyiwa nechi une ari mupenyu murupatswisisa iye mupenyu iyo ndi anoziva zvekudii zvekuita nenhaka yani yababa wako. Wazukuru awa hawauyi kana dei kuri kutogoyewa wazukuru awa wakafa
baba wachiri wakafa sekuru wachiri wapenyu wese vazukuru havadyi nhaka havaendi padistribution plan anodistributwa mupenyu akasara baba wachike achifa osara iye ndiye anoenda chi padistribution. So mitemo yaapo yasiyana nekudhara kwataiprotecta mumwe munhu tomutaura tiri kumuchengetera nhaka yake iri kuzodii haana nhaka muzukuru uyu nekuti Jeffrey mupenyu tiri kupanzwisa. Saka ngatiregerei kurwadzirwa nezviro zvatisingadii hamuna kwamunoiwina. Saka Jeffrey apa haana mhosva ari kupwanya imba yamai wake. Saka patizivi mambo garden iri harisi rekuti wakapiwa naJeffrey kana kuti baba waJeffrey wakatopiwa nasekuru wacho chaivo right mbuya garden ndo rarati pagarden manje ndo patinodii patinoita challenge kutaura kwenyu kwese takunzwa hapana patinopa ngatisiyanei nazvo musaende kumapurisa nekuti hamundoiwini. Garden ndo ratinota protect now kuti garden haafaniri kuti adi apinda here mugarden. Akapinda jekeserei kuti mama ane michero irimo mapichisi maavho andiona saka akatopinda akachera gomba rakatobva panapa kusvika kwamuri nayo ndomurutorwa ivhu imomo rekuwakisa. Saka izvo anoda kuti andomiswe izvo kuti garden wachiri wapenyawa ndiwo wakapuwa nani nasekuru ende ndiwo wachidi wacheka ende mochiita kuti imimi munoda kukombazetwa chii nevhu renyu rakatorwa mugarden renyu ndo ramunotinochimubata apa tondomupa eyo yake kuti wakatora ivhu mugarden rewaridzi ivhu iri rinoita mari yakati topa mutongo ipapo. Hapana chekuita hatafara nekunzwa tsananguro dzenyu dzaita zvakanaka asi ndine mubvunzo hangu kuti tinotomboti tinasi teteguru redu rogara roita vana varo kuti vakawapo munguva yakawapo rakaita fanike semu stand umwe baba ozofa asi tiri vakomane munin'ina isusu uyu munin'ina waanenge bedzi kana kuti akara mari otengesa pake asi yadhiri imwe zvino basa pake ipapo paatotengesa ane right pake ipapo ndepake pake ipapo ndepani ndepake kunyangwe pari padhuze nepadhuze hazvinei aiwa makagara maigara sei hani maigara padhuze nepadhuze iye atengesa pake ipapo hapana mhosva anobvumirwa ndo mutemo wapo izvozvi wedistribution yeestate. Imi hamumboti because sekurawa wakatopa uyu kawa wakapa mese toti wakapa mese muri wairi kudari saka it means apa paapake hakuchisina zita rasekuru paapake uyu paapake uyu ofa mwana wakewo pachi pakeya iwewe uchiri mupenyu unongosara uri pani pako hauendi kuti unotora apa unongoramba uri mupenyu uine chii uine pako. Saka benzi rinondoita zvaro ndo nhaka yeyo ndo kubara kwazvinoita vamwe vanobara mapenzi vamwe vanobata chii ende sofo. Saka you cannot hauiwini nekuti ari kutengesa pake. Tinotenda nekunzwisisa ndawa pamusi wedare rekutanga yakanga isina unyatsobuda zvakadaro nhasi yazojekeswa uyu ndiye azojekesa murongo takutokuti endai mumabuya ndiye azonyatsojekesa. Saka pagarden munoda kuripirwa nechii ivhu rakatorwa hapana mambo hapana vanonetsa vanhu vakomana munhu wekuti ari kusvika chero ari kuakake
unongomuresa vanhu makasimba haitiba iwo haiwa kuda musiyari pake iwo uzachidotaura kana kuti kumomisa awamiriba saka takutokumbirawo kuti tizive kuti achamiswa sei kuti chirega kukontinya because ngotaura nemuromo awamiriba kukontinya kuchetura jecha toparadza nouya mande notuma munhu wani opuwa tsamba kuti waka hako pamusha pako asi usachere jecha mugadheni rani nekuti ukaramba uchichera uchazobhadhara jecha rauri kutora mugadheni remunhu ozvati handiti kuripira saka tosimuka yekutoenda